Uriko. Hey. Sawira, yeah. Ndiri bosa lero kuisa. Bakurova. Yeah, akuroverana veduwe. Tiripo isu. Kusabatika nemusawaya kuzotona uriduwe. Makangozvibharira zvenyu pana. Patingagodiko nezvarupisa iri veduwe. Kurikupisa. Kupisa Sawira. Kupisa. Ndinogo zvanga. Pariseko pamba. Pano pari go zvanga. Kana pachita boa. Kama inoka wabva. Aiwa zuva. Yes, zuva. Ukati gandiri budire ndonona Sawira. Aiwa Sawira ka. Sawira gandikutorere dhingi. Aiwa munenge matogona. Nekuti wacha. Munenge matogona. Kuri kupisa kani. Kupisa iwe. Zvisingaiti. Zviri kushura izvi. Shura chaiwo. Amechada kunaya zvarovira kuzviracho. Ameno kuti torarama here. Torarama kuti tingagotadza neSawira. Aiwa Mwari anochengeta. Hatomboita zvichingo Zichingoda. ndinipa ndakudirira Dirai. Kandikudii kurova iwe. Kana. Aiwa dirai zvenyu. Tiripo isu. Dirai rizare. Sawira. Sawira rasinaro ku. Aiwa. Ndotoziva kapa. Wow. Sapari sei. Pari bozha. Wawanza. Mvura. Saka musadero Sawira. Ndiripo. Subscribe now to see more videos. Subscribe.